Batiro. Koman, dambudziko rako ndikuriziva. Handindere mujolo. Ndiro chero chairo. Ndiro. Narambwa. Saka ndoda kuti ndidzokerane. Ndiye kamfana pa social media. Pana wemujolo ndiye ka. Uda kumora mari. Uda kumora mari. Ngoma. Saka iwewe manje ndoda kuti uite. Fugama wakatarisa kuruboshwe. Asi sero fugama ndipe mhai. Buzinomera ipapo ipapo instantly. Buzinomera kutomera. Na buzinana nduda kuti ndakarambirwa zvuda ma. Sanupai Maria. Ndipe yesi. I don't know. God you make a way. Fugama wakatarisa kuruboshwe ndikuna matire izvi. Ndasa kuruboshwe. Buzinana mharomera. Don't blame people for disappointing you. I blame yourself for trusting. You, when I'm going to tease all you. I'm going to say. I'm going to say.